Amakaza ngao ya. Mwakatodhakwa ke? Kwete. Amuna? Mwakadhakwa nomutonga sei mwakadhakwa? Tomagarire nyawo? Pamusoro ngatisimsana. Soko. Ngatiite zviro zvinoende mberi mazvizwa. Tirikuzwa dai soko. Ngatiite zviro zvinoende mberi. Tiri kuita aya pane kuenzanisana. Tikataka kuda kuti anhu ari pabasa rawo taakubve mu topic yedu. Handitika? Ndizvozvo. Mazvizwa? Mukauya makadherera dare ka. Munotazogarisana nedare zvakanaka. Suro kungwara wakangwara asi muti akwiri. Tikange takakuunganidza yapa tisiri kuunganidza hazvo kuyatamba nemwimwa. Tine zvekuita zvakawanda. Matekuteko enyaya yakaine guka iri. Munaisa mvura iyi. Munaritimudze. Uye hakuna kwauya kumba kwomunhu bakutuya pani. Ndinokwanisa kukuchinjinura yazvo ndaitonga kwatokuisa mberi. Ndimwe munopedza mari dzenze transport nekubva pakati pausiku iyi. Nenge ndakarara mumba mwangu ini. Pawai mwapinda apa. Hatitsvaki nyaya ndimotunzire nyaya imwe. Pano ndakamboti gogogo pamba pako murushashirana ere murunatsirana ere mumba mwenyu. Asi ndiri munotouya ndikubatsire. Mwatoya muchidoko zototishamisirira. Isinotofamba nemaoko isusu makumba ari mudenga tadhakuona. Sadaroba. Alright. Chita kuti yasiye matambo, ngaisiye matambo. Yasiye matambo, ngaisiye matambo. Chasangana pamberi. Ndimwe chasangana. Nditererese muzvo. Nditererese ngatite order. Ngatinakise kuno soko. Chinoitika panapa ngaishe kuda izvi. Haisiri soko igaba iri panapa. Ndina baba wangu ari apo. Soko simukai. Ari apo. Simukai ishe. Ndi baba bangu. Ichi ndiona ndiri muzukuru kowara. Asi discipline yawo nayo papo. Gara chipasi ishe. Ngekuti ndiye mwera soko. Wedzinza rekutonga nezodzo yekutonga ndopeiri. Apa pana zodzo baba. Ari dzinza rekutonga baba. Bakujekera iyi. Isai order inozozika. Makazaenda iwo. Ndogona kutoresana wakomana wakarohwa pazasapo. Unoyatsukira manje. Ndokupa machinda anokurowa shamu apa ndichoimirira futi kumapurisa. Wazwa? Ngachiti chakamire. Muti handi unobhenda wegaba kana munhu unobhenda. Ndokubhenda kwomutu. Munhu unobhenda handi muti wega unobhenda kana munhu chai. Ndokubhenda kwake. Kepeshwa. Ndakaona nzvimbo. Ukanditaura kuti izvo baba akataura kuti ndiri kuuya. Ndikamufonerawo. Akati ndiri kuuya. Ndiko ere kuuya kwaita. Ndizoziva. Pane chinobuda ere pazuva ranhasi. Chinobuda chiripo. Handibotadzi kudhakwa nekusiri kudhakwa kana munhu asiripo ndinotonga. Nepedza nyacho usiripo. Ndichadoti ndokwenda nemwe kwamambo nyungu muri true. Ndinenge namukumuro. Nenyaya yekuti dherera kwamuta mangwana. Kuda ndotaura pamberi pachifi. Mwendipira futi mari yangu iyo tsoka dzangu dzokwirawo kumahara. Ndinoti mwendipira kwa chifi mangwana. Ndokwenda nemwe. Nyoresa rawo pasi pasaidi. Kana muchirema ndoda kumboona kuti unorema ma kg unorema matani ndiani. Upa we bridge nepaskero chade kuti tionane. Right. Zvandiri kudanga zvokuda izvi. Nzvimbo ndakaiona. Uyu basa aripi? Right. Tipe tizwe muridzi wenzvimbo ndiani imwe? Ndini. Ndimwe muridzi wenzvimbo. Nzvimbo iyo mwakaipani? Hai nzvimbo yemhuri handina ndakapa. Hapana mwakapa? Tinongorima vapenyu. Okay. Hapana responsible bani panzvimbo iyo. Mutero ndinobhadhara ini. Sangana nemubvunzo wangu.
ndini responsible. Ndimu responsible. Dongo rendakawana rakawakwa ipapo rakawakwa ndiani? Ndibazi. Achiwaka kuti adini? Iya. Kugara. Kuti agare. Wakapuwa ndiani kuti agare papo? Takawirirana nemhuri kuti ndini. Ndimu akati basi ingawake papo. Ndimu ere mwakati basi waka ipapo? Pari mwamupa kuti ndo pakwa waka ipapo? Vapenyu dzinza redu tinoshandisa, vapenyu vanoshandisa nzvimbo idzodzo. Izwazvo ndikutaurira shamwari. Iwo haugari panogara pepeshwa baiwo. Dzimba dzako dziri kumusoro. Pepeshwa rugara uzasuku. Zvichirwa kuti yadhi yako iri kumusoro. Kwakwa kumagarden efamily. Last time ndakakutonga futi the late headman achiri mupenyu nenyaya yemagarden na uyu. Ndiri kunyepera here? Hamusunyepa ishe. Uya uri kugara pazasi pamaibinga ndado yawakatengeserwa ndiani? Yoshamwa taura nenini? Zviri kuitika patiri tese here? Tiri tese. Fine. Ndizvozvo. Wakatengesera munhu here nandiani? Uri kugara pazasi pamabinga ndadi? Ndini. Ndimwi. Makanga mawirana rere semhuri? Yes. Mukoma. Ngatisaite mazvake zvikware zvousiku. Pane wakauya here nenyaya dzakadaro? Zvandoda kuti nditaura nemimi ngezvekuda izvi. Handisweri kutemeswa musoro nemimi ngawamakaza. Chandiri kuda pamusoro penzvimbo iyoyo ngechekuti imimi ndimi makaende kopa Batsi nzvimbo yekuti waka ugare. Batsi akaende kunowaka akanga akusvikire panguva yekuti wakanga kugara ipapo. Batsi akazobvapo nokuda kwezvineswa zviri kuitika mufamily menyu kuti adzakuwirirana kwemuri kuita. Akaona kuti handichazvikwanisi. Regira nditengese nzvimbo yendanda kuwaka kuti ndigare. Ndiende ndotsvaga umwe musha. Kwakwenda kwa Honde. Aenda kwa Honde, mushure mwekwenda kwa Honde, hanzvadzi yakauya ichinga ichichema nepamusana pemunda iwoyo. Ita kuti hausiri waBatsi. Ichokwadi. Right. Imimi mutawati Batsi ndimi makamutawati waka apa. Pamunhu pamakamuti waka imimi kwakurikwa kundowaka kungogara chete here kana kuti kwakurikwa kungowaka kokuise chidziro kwanza dzimba musha mwavanhu mwamakasa. Vapenyu tichiripo ndiyo minda yatinoshandisa. Pepe uyu ndiye mwana wangu uyu. Ndine list yevana vanogare minda. Pamba pedu isusuka kugara kwepamba pedu panozikanwa ngenharaunda kana vamwe vari panopaziya. Kana paine dare rakamboitwa futi kuti ndakatazowirirana nangu ini ngekusiyiwa kwandakaita ngabereka angu, kutengesa kwandakaita inika, kana vana vangu vaine dare neni bo Usaita hako zvokuti shandisira hasha ba. Ayo hadzisi hasha, kutaurawo poendi kushaisha utaura nekushata. Mira hako ndikutaura. Tingazotaura. Pamhuri pako iwewe wasara uri baba uri toshandise kachitsotsi kekuti dai uyu asina kuti ngwarire wakasotomurawa 10 notikaro. Hakuna musha unosvikire pakoti vana vanopere kuroora vasingapuwi nzvimbo yekurima. Kana nzvimbo yekuwaka wachizi nzvimbo ngeyefamily yese. Iwo nenzvimbo yako wega iwowe. Kuzasi kune aya wataura azi ngekwe-family yese. Chii chakambonyatsoitika ini kwatouya kudozwisa handina chendinoziye ini. Iwe ungatotitaurira zviro zviri kuitika mumhuri mako iwowe. Dare rakambogara ana angu ndorenda kozwa kuti chii chakaitika. Ndauyawo ana anga wakati uyai baba tiri kudare. Bvunza mwana wako kuti dare rakaunzirwa ngei. Dare nderipiri? Mutaurirei baba wako dare ripo ngerakati. Dare riripo nderekuti mukoma Batsi akatengesa parozhi repagedhi ndonyaya iri pano. Amatongera sabhuku akataura kuti mimi ndimi makapa Batsi ipapapo tiri panapa. Daidzisa. Isai hamuna mic. Nyaya iri panapa ndeyekuti Batsi vakatengesa kumunda parozhi repagedhi. Atengesa kumunda parozhi repagedhi. Ini handinozwa kuti pakatengeswa ndobva ndadzidza nanga ari kupatema. Ndikati muri kutema apa hazi zvikasitatumwa ndimaita ndakaudzi ndemodini mupa pemhena. Ndikati chimira itizwe kuti zvakadini. Ndobva ndafonera maita ndakabva ndaona akandibloka bva ndafona foni yambuya beta inodaro. Ndobva mbuya beta wazondifonera ndatomugadheni ndakutokumuri woko. Zvikazi sekuru Batsi wakatengesera maita naka. Ndikati rini zvikazi musi 28 April.
ndikati kwakaita witness ipo ndiani zvikazifonera sekuru Josiera naHeadman vari kuzviziva ndikati ndo wakaita mawitness here zvikazi apa mawitness handichazi asi ukafonera vanhu vawarudini vari kuzviziva ndobva ndafona kwa Ziera foni yaZiera inodairwa nemwana zvikazi baba hava ndobva ndafonera amatongera vanodhanya ndisozviziva ndobva ndafonera Headman wakati handisi witness basa kakunzi munhu akauya achiti nenyaya yake zvinotova kuti inini ndaa witness ndikati ini ndanzi ndikufonere ndidini ndibvunze nekuti hazimi murudini murozviziva zvikazi iwe ichigara pamba iri Sandi ndounza samoni nangu musesani zveshuwa samoni yandinoenda kuzvidhina baba ndaswera ndiri pamba ndikati saka apa zvadini ndobva ndazobvunza Headman ndaswera ndiri pamba ndiramboenda kuzvidhina baba ndiriforoma zvidhina nditoshanda ndega ndoshanda neanhu zvikazi rinouya ndikati musasauye kumbaba handisi chinyi handisi kumbaba ndiri kuforoma zvidhina kwamaranda zveshuwa mangwana acho takutoziva kuma 11 ndobva samoni yarasvika ndobva tauya panapa tauya ndobva nyaya yabva yataurwa zvikazi iwo uri mwana wemusikana taakuda babako saka ndakazokufonera kuti bamunini uyai kungu asi batsi wacho ngarunzwo rufanwa wanga ari panapa nekuti inini ndikumufonera makozi acho haasi kudaira kufonerwa nemailayo haasi kudaira amatongera pakazoya vanhu pagiraundi last Saturday amatongera vakazotaura rimwe statement rechi2 zvikazi batsi vakapiwa panapa ndimakazi asi kupiwa kwakaitwa batsi akapiwa achizivinda wamukoma ndikati vandanyarara ndinoda kutaura ndasingada kutaura vandanyarara hangu saka apa zvakunzi imimi ndimakaba mukoma batsiro wezhiredu repagedhi handitika 1 izvo ndo zvakataurwa panozi mimi ndimakapa amatongera bva wazara futi rimwe statement rechi2 futi kumba akati batsi wakapiwa ndiripo asi kupiwa kwakaitwa wakazi ndiri kupa kuti ugare asi munda wamukoma saka ndonyaya mati ndandimudini muzwe nekuti yakaziruda baba inini ndiri mwana wemusikana saka ndakakuti mimi uyai mukoma batsi ndakavafonera wasi kupika makozi angu alright ngachidai zvipa uriyo pepeshwa ukaende kopiwa nzvimboyo zvakaita panapa ndiri baba ako inini kauti hanzvadzi yako ndikakuti pepeshwa mwanangu wakaapapo panenge pari pani panenge pari pangu zoti ndini ndinenge ndapiwa saka apo pakawapuhwa batsi ndi baba ake apo ichizi batsi mwanangu wakaapo ngepani baba vari kuramba kuti handina kumuti waka alright chimbondiriganhura imbishana pamusoro Headman inini ndonyanya kuda kuti tifambe nejustice zvatiri kuitwa nevanhu kwamakazi arotoita setinonzi tiri ndumurwa kana tese takagara panapa zvinhu zvavari kutoexplain apa ifanira kunge azviitiromba kwavo ivo baba vanga vanzwa kuti vana vari kudare pakungorumbuka badzi rumbu akananga kusvika panapa asikazivi nyaya ari kufambira kudare hazvigoni saka nyaya yekuita kuti ndakutoona sekuti yapa usokosoko uya ndohwapo wokuti ndakuona sekuti Headman uku kwakutojairirwa kwenyu kunozotamisha kana kuti kunotigadzira kuti bvisa chimiro maitiro ari kuitwa apa haana kana senze ende nyaya iri kutaurwa naPepe ndo yaakauya naye kudare but ndiri kunga ndakunzwa kuti zvakati saka chenda ndingori kuda apa ngekubvunza sekuru wangu Ranzi kwabvunza chinhu chimwe chete kuti batsi mwana wani nditendere kuti ndimbobvunzana nawo kuti nhai imimi bambo Ranzi batsi ndiani wenyu daire ndandirumirire mhinduro kuti mwatenderere kuti ndiadaire mwana wangu zvakanaka ichokwadi here imimi kuti makamboenda makambodaidzwa kwana ishe kunonzi kwamatengani mukazopiwa ishe mupurisa mukaenda kotaridza batsi pekuti avake makambozviita here izvozvo kwete hamuna kubvira mazviita ko batsi akapiwa ndiani pekuvaka akanongedzerwa nani kuzi avake apa semagarire edu atinoita akanongedzerwa ndimi zvakanaka pamba parugara Pepe ndepani ndepangu pamba pamurugara imi ndepani ndepangu pamba parugara batsi ndepani ndepangu very good saka yapera Pepe wakatengesa pamba pake pemakamupa pamba penyu munopedzerana muri kumba kwenyu uko batsi wakatengesa pamba pake pemakamupa imimi munopedzerana muri kumba kwenyu imimi nabatsi dare ndaitofunga kuti zvichida hatigoni kuipedza apa nekuti apa hatisi kuto isu hatinodhakwa wakadhakwa nge1 saka nyaya yandiri kuona inenge inoti Pepe ihanzvadzi yabatsi baba ndimi Ranzi Pepe kana usi kudairwa foni ndibatsi hanzvadzi yako mukoma Ranzi endai modaidza mwana wenyu muye navana venyu muzovabvunza kuti chii chiri mudare kuti tiitonge toda batsi toda Pepe tiyananise vana vaviri avo because baba ndo ari kuhwanda nenyaya maita basa pamusoro ipapo inini maonero ndiri kuita ka pana
nyaya iyi kasekutaura kwaita murume uyu kuti waifanira kunge waitaurira kumba kwawo posi ndo zvaifanira kunge waita kutouya akatodhakwa ichitidaika ndokushora dare kwekuda kuuya kototiitira drama panapa hatisi kuita zvedrama ba panapa kushutirana panapa pachisokosoko chenyu chemunoita ichi takumbokutuka iwo ana soko handiti muri paona remekedzanai iri dare hakusi kuti uuye kotoitira drama panapa zvinhu zvaunonatsa kuziva mukati memusha mako wakanongedzera mwana wako kuti apa ndepekugara chinangwa chakabva nacho mwana uyu kuti asagare ipopapo kuda kwemusikana uyu kugara ichishupana ovhaenda konoti handigoni kugara nehanzvadzi panapa bamagariro acho ari kunetsa mushe ndibudise apa ndinotsvaga kwakafarukana kwekuti ndinge ndichigara zviri very peaceful ndo chinangwa chakaitira mwana wenyu komangu angari baba ipapapo akataurirwa izvozvo ndiani shamwari unotaura wakatarisa kunoku iwe isiyanoyautaura ari kunzwa watomuzivi taura wakatarisa inini kunoku saka uyu wakabudisa vhaenda kunotsvaga pamwe pari free pekuti agare hana kuenda komwa doroba ndiani unozive pamba pedu izvozvo miranipo pana akasumudza muoko ari ungotaura tizwe dzisai nauyataurwa naalemba ibasa ndaizwa yekuti basi ngadaizwe auye paground endataura chaizvo chaizvo zvifanira zviripo asi chiri kuitika pana basi ndechekuti nyangwe inini muzukuru wake wangu anogona kuzoti kune nyaya iripo asi haakwanisi kuti auye nekuti nanhasi nomuzukuru ini ndiri muzukuru haakwanisi kuti unongoidaira kudai haatauri chiro kutenda kuti muda kuti chii saka akwamakaza kuna anokwanisa kumutaura naye achipindurana naye achiuya kunze kwekuti wekwachinyamuzore vakapiwa mari vanokwanisa kuti sekuru batsi uya ichikupei mari yakasara sekuti vakanga vada kumpa mari yakasara July sekutaura wakaita last time ndandiri pano womuti sekuru batsi mari yenyu yapo chiuyai musi wakati asi ngavawedza kusobedza date racho riri paSaturday sekuru batsi vasvika wobva watodaidzwa wobvotongotorwa wotobvotongoya kunoza ndiye unopedza chinyaya kuti kupe mari yako iri panapa ndo zvingatoita ndekuti hakuna anodarwa makadzi haiperi nyaya yabatsi regerai nditaura nemi ndichida izvi hapana nyaya inozi haiperi ndambotaura pana abuda apa kuti mhosva notonga usipo chendinoziva ini ndinotonga mhosva usiripo nekuti chorutiza handichizii according to the statement kubva pakutanga kwenyaya chinangwa chakabvira basi pamba muri uchiziva here atete wakabvira chipamba sanganai nemubvunzo wakabvira chipamba vagara mhuri yavo wakabvira musandipa nhorondo bandati wakabvire chii mumusha vanohunguruka chimirai kuhunguruka kuita sei chakonzeresa tiwapepereke chii alright makanaka imimi kumusha kwenyu ndekupi mune raramirere kudya nhaka yemumusha menyu yababa wenyu hamudyina kuti mune mumba kwenyu ipapapo uyo unogona futi hamusati makuziva mutemo netsika hamusati makuziva mutemo netsika mukatoitonga mwakadaro zvezvoka uyu ndautomudzingira pamba apa mwana musikana wakafara nemwe hamuna nhaka wezimwe hamudyibai muri musikana mwakaroorwa uyo wakabva kumurume both of you out ndosiyana batsine uyu ndozvinenge ndakuita hapana mwana asingadyi kodzero yababa vake kuenda kana kucivil court kana criminal court kana kupi nhaka inosarira vana nhaka inosheyiwa dai mazwisisa shona ndataura ini ndichitaura kuti izvo baba ya itsotsi aya haasi kusheya mwana kuti yopakwapa siona rupota achitengesa ndikapa example yemunhu wapa uri pazasi pabinga ndadi wakauya akanesana nauyu mudare munomuyu nenyaya yeminda ndikakwireko kuti ndinini ndichiende koona ikoko nhasi unoyaya batsi wakuya akadhakwa kutora advantage ino muno mune kasystemu kekuti vanhu vanodya mari dzevanhu dzemastands oshayisa mastands acho munhu oshawe stand munhu oende koshava mari yake moita advantage hatitarisiri zvinhu zvakadaro batsi hazvigoni kuti anga achigara pamba apa nekuda kwekuti wakapuwa pake pekugara pamba paakaberekerwa wakati ndipe pangu pekugara kwakusuduruka baba kwakomugurira mwana kwakuforome zvidhina mwana kwatenge masimende kwakuwaka
kwakutenge midziyo yake kuisa mumba. Ona mitauro iri kunesa regera ndibudikira hangu pamba ini. Kwatengese musha wachiona kwakwende kotenga umwe musha. Dai akaende kotengesa mari asvika kudya nemahure tiri mndu haana kufunga. Chakakoshesa upenyu hwake. Tatadza kuwirirana chazogone kuurayana chazogone kuitirana zvisina kufanira. Nzvimbo yangu ndakapiwa nababa ndakutengesa mari ndatengesa yacho ndakuenda kotenga imwe nzvimbo. Imwe akuti asazviti. Modo mudini padhuze penyu peyari mutiza. Tira iri. Ana problem nemuri yangu. Mazvita chakaitika pana batsi ndechekuti ndandiripo pakatanga zvinyedza kedze kuda kuvaka apo. Ndobva ndatomuti sekuru ropa mafunga ako vakakati endopa ndoda kuvaka. Ndobva ndabvunza sekuru makaza vakuru andikati sekuru mati sekuru batsiwa vake apo. Akati batsiwa nditaurira kuti mimi muri kutengesa minda. Saka inini minda inozopera ndisati ndava nochi pangu. Saka ini ndakupega apa ndite sei ndise imba yangu ipapapo. Ndo mataurikire ndakazwa zvichitika basa achinditaura sekuru wachinditaura sekuru wakuru apo. Ini ndo penda uda rependa ina ndichikinake kwa makaza noti andiso kwa makaza. Nokuti meyangu wasati wafa weudzana makaza kuti mwana wakumba kwakenge uku ndine kumba kwedu. Asi ndakakurira mongenye kuti maipo wakasana baba ngunda wakauya neni mumusha mawo. Ndo mazire ndinoite nhorondo iyi. Ndopenda kuti ini nhasi uno wangu mungati Pepe hachikana are last time wakataura akati Pepe hazoikotonge mumusha maakabarwa ngoti wadzoka kubve kuno murume handichaziwa ngori mubvunzo ndadoti ndibvunze nhasi wekuti inini ndikaenda kororwa ndinotonga here kumusha kwandakarorwa kana ndinotonge kwendakabarwa chinozi tete mumusha chipe munoti mirai tete vauye kana kuti tete ngavauye vazoga sezvakati munga muri kuvada vei kana vasingatongi musha wakabarwa mubvunzo ndandidombobvunza angu Allen anokwanisa kumubvunza last time bataura nyaya yake mirai ndipapindure ipo papo mubva magara pasi zvingaita sekunga ndakutongana nemimi ndinge chibatsirana nevamwe vanenge vachida kubatsirwa kutonga kana zvichinzi hamutongi mumusha mwe makabarwa kuzidzika mai zvakafanana nemwe nepemuri papo mune hanzvadzi here imimi mukarambirwa chihure mumba yemwe mukasvika kumusha kwenyiyo mukaona muroro ari kuita chihure mune mutsiura ndati mune mutsiura here mwi mwakarambwa ngechihure munotendai kwemwakabva zvemwakaitwa kwemwakabva ndo zvemwakuitirwa uyu oraiti uyu uri kutonga chaari kutonga musha mwamakaza muri uchiziya here imwi minda yababake minda inoto minda ngeyani ngeyababa wawo ani nani Pepe na Rashi makaza sekuru wakuru avo vanoyoye vakazira wakasiya aiwa zvekani musamhanya kani mwana wamai iyo ndeya Pepe na Rashi imbogara pasi ndozotaura newe imbogara pasi zvakwana imbogara pasi taura itizwa mawo amusoro kudare chekutanga chataurwa apa chandati nzwisisei panga pari kuzi isu hatigoni kutaura nabatsi ko rudzi rusei risikambogoni kutaura nemwana waro wemufamily paari kuzoda wangu mwana kuti anzi ngekuti ngaatonyepa kuti kuda kuti dzidzisa kunyepa kuti inepo kuti mariya yakasara taanayo chiuya kuno chirumbo atatsa kudaidza mwana wawo chii pane secret behind mumusha umu 1 batsi kana ari mwana wokwamakaza right paaimbovaka muchimusiya achivaka kusvika zvese zviya aite kuti apama paakutozi pamba pange pabatsi hapana umbozi ngeparanzi paizi pamba pange pabatsi chaimboita kuti avake vese family yange yambori kupi yaisi kuona nhasi uno manje ranzi ndiye atengesa kumwe but batsi chakaita kuti ambobuda mumba yaakanga ari ngoti kuvaka une kwaangabva chakaita kuti ambobuda mumba maakanga ari imba ipi unoona iri imba iri kugara Pepe yaaizobuda ichizoti avake zvekunzerereka kunzi unonzerereka kuhunguruka iye ndotoona sekuti itori language yakafumuka because ngezvemumba kwavo isusu hatitombozvizwi kuti batsi unonzerereka zvakafanana nekuti kudhakwa kwakaita sekuru wangu apo ndingangoti saka anonzerereka izvo hazviiti zvaari kutaura izvo nyaya yatinayo ndeinoti batsi wakawana sei simba rekuvaka apa asina kupiwa authority aiwa wakapiwa anotaura pachena baba ati ndakamupa saka regaititi batsi kuti agare apa saka inini nyaya ndinenge yekuti ndikakupa ifoni yangu iyi kuti ifoni chiishandisai mangwana ngeyapeperi saka stand ndeyabatsi batsi wakata zvaanoda nestand yake wekwamakaza ngachigadzisane iwo nabatsi chevanofarwa kuziya vakwamakaza ngechekuda izvi munaita tichipana nemukanaka iwe unomisa ini nerodo aiwa handitaurayi inini ndinokupa nguva yekutaura haundimisi kutaura baiwo ndogona ngokudzingira papo kwatoba judgment tamba neni zvakanaka ndoti tiwirirani
chiri kuitika pana Batsi ngechekuti Batsi wakaenda kunowaka au waka kwakutengesa mushure mekunga baba vanga vari kutengesawo mastensi. Saka Batsi wakaona kuti handingakwanisi kudya nhaka yababa vangu bainini. Saka kuti nditodyawo nhaka yababa vangu ini nzvimbo iyi ndako wake kumwerekera nditodini nditotengesa. Kutengesa kwakaita achotenge imwe nzvimbo uko wakagarira nhaka yababa ake nekuti mari yakatengesa apa ndo yakaenda kotenga uko wakagara kwacho. Saka imimi murida kuti imi mudzorere uyu mari. Madzorera uyu mari Batsi une nhaka ere pamba yapapo kana kuti mobvisawo asina mari une nhaka ere Batsi pamba yapapo. Pamusoro inini nyaya yeka ndiri kungotumburire padumbu handisi kuziva kufamba kwazvakaita. Ya ndava pano vana vangu vakagara dare ripiko ndozvendauya hangu kuti ndinyatsozvizwa right. Saka welo vakabveko muri kusenza katitika makasvika tiri pamba zuro vakasvika zibarara kupi kumba amuna kubvunza mabvunza ri mwana kuti mwangadadzirei ataura akati Batsi wakatengesa stendi right. Saka ndikufamba kumasoko munoda kubvunzirana pano sei saka taurirei muri kubvunzana pano mabvunza kana mwatoziva imwe chizoti nyaya tiri kufambira ngayakatika inini ndaurira uyu mukuru wangu ava mukuru wangu aya handishori dareba ndauya panapa ndini baba ndini makazi inini izwauzwe shamwari zvandinoita ini ngezvekuda izvi nyaya dzandinadzo panapa dzakati wandei ndingagona kundipedzera nguva pamusoro penyaya iyi. Chiri apa ngechekuti ndiri kuti inini iwe sababa wakapa Batsi pekugara wakamupa nhaka yake pachikamu chababa wake nyarara ndini ndiri kutaura hana nhaka pamba pake pacho panotozikanwa nenharaunda even akamirira mawitness ka anopaziva pababatse unotonga inini here shamwari ya judgment yako taura. Saka kana ndisina chekutaura ka well ndati inini Batsi wakamupa nhaka yake sababa baba anopa mwana mukomana wese kuti wakapo zvendiri panapa zvinhu ndakaberekerwa padzimba dziri apa idzi asi ndakapawo ziwake iyo. Apa pane hanzvadzi yakasara papo yakafirwa nemurume zvichifanana uyu usina murume ndiye asara ari pamai nababa achibikire mukicheni imomo uri kudya nhaka yevabereki wake ari mukicheni imomo. Handina kubvira ndakatendawo loja iwe wanobvira wakati uendawo noloja wana wako wakomana iwewe waifarwa kunga wakaapa nhaka kubva pane wako kubereka wokwamukoma wese yopako munhu woita ubenzi nenhaka yake. Chimiro chiripo uyu wakaenda komupa kuti iwo chiwaka apa ukamupa nemademacation line ndakasvikepo inini uyu pache zvake pepo achipupura ega kuti kubva pageti nzira inodzike kudai kuye uku ndiko kwacho kwaka ndichiguma nerozhiri kuende koguma nemuganho uri kune imwe stand yakatengesa pane mvura ndo pane muganho pakanga parugara Batsi handizverewo ukataura kuti mberi kunoku kwese uku hatichazuri kwakamira sei asi rozhiri rinosvika mberi uku asi Batsi haana kupuwa kusvikeni handizvo zvakandaurira ndakataura inini ndikati rozhi iri haripereri panzira patakamira panapa pane pakaite chivhi kudai so inini ndichitorima ndaitorima ndichienda panoperere chivhi saka handichazivi kuti ndakati kana Batsi akatengesa achiti muganho unogumira apa inini rozhi ndinoziva muganho usingadini usingapereri apa uchiende pachivhi apa. Saka zvichirova kuti uyu achitaura waka ndakatengeserwa guma nenzira handiti kuenda kuchivhi uku haana kutengeserwa uku zvichirova ngekwa makazi uku kubva apa kuenda uku ndo pakaenda kopuhwa Batsi kwako unoti handingagarisarani nemumba haasiri munhu wekutanga achisiri chiro chekutanga kuti munhu unotiza mufamily umwe unotiza ngekuroyiwa umwe unotiza nemhepo dzemumusha umwe unotiza nekutadza kuwirirana nanhu kugarisana nanhu ngekuba kwakutama kuende kogara kune imwe nzvimbo. Ndosaka muchizwa tichitaura kuti munhu anouya achitenge nzvimbo muno tinomuda netransfer letter recommendation inotaura kwakabva sei kuenda kwakaita Batsiyo pamweni kutotiza kudzingirwa nyaya dzekutsinga anhu kwakuende kotanga kutsinga anhu futi kwahonde kwari hamuzvizi sabhuku ena headman wekoko kana asina transfer letter inobva kuna headman uri kunoku tichimutaurire chimiro chaBatsi uko unotogara naye after 5 years unozozwa kuti aigogodera uchamubvisa yako achamusukuduri bai Batsi wakadya nhaka yababa ake pana Batsi. Ndiri kuti mari yakatengesa Batsi nzvimbo yaakazotengesera rudo Chinyamudzore ndo yakatenge stand iyo kugara kutengesa kwakaita apa zvakafanana nekunge akagara panzvimbo iyoyo zvakafanana nekunge akagara panzvimbo iyoyo. Chenda kutarisira bazi chachekoti sabhuku mune chekutaura here ndipendere
Taurai kunonye bichipo. Taurai. Tutese. Sabu kutaurai. Acha kutaura sabu. Sangamire nyaya rava ngekuti inini kubva pakatengesana pacho nekudini matransaction awo hapana chinhu kubva kana chimwe. Ndiri kuti inini pachimiro chekutengesa kwakaita munozviona sei sasabu. Uyo makaza wakati nhaka yamakasa yake wakatengesa minda achitengesa mwana kwako woti baba ibenzi beta nitengesawo pangu. Uranzi wakati mfana uyo wakabatsira wakatengesa pamunzvimbo yake akanekugara kune imwe nzvimbo kutotanga kubenziwo makasa. Right. Mazvita yenyu. Munozwa zvoti point ndinodzoka pane point ndiri kutaura. Right. Ubenzi hwangu inini ka. Handiniwo kutanga ba kuite benzi munyika. Mapenzi ana baba. Kana nchirye zvemubhini inini ka. Norya naana hangu. Asi mwana wangu ka hangari zvemubhini ndisipo ba inini. Vana vangu havagari zvendisingaziva. Maproblems awo ka ndini baba aweni. Kana chiuraya chichandiuraya. Makasorova ere problem yacho? Handisati ndane problem sofana ana angu. Ndiri kutouya ana andidaidza kuti tiri kuenda kudare. Iyi problem ipi iyo yemaurira mudare? Ndozvendisuziya ndozvendaurira kozwa. Iri pakati papepeshwa kana magada ere problem iyi? Ameno. Iwe. Saka ndaurirei kwini. Chizwa zvandoda kuti nditaure nemimi. Ndandikuda kuti nditaure nemimi ndezvekuti ndiri kupa nguva kuna Chinyamunzore aende anodevelopa nzvimbo yake. Kana imimi muine rimwe danho remunokwanisa kuti mutore, motora danho iroro, Chinyamunzore unomira ndokupa judgment form. Chafila judgment letter, enda unoita development, wodaidza batsi, wopedzisa kubhadhara mari yake kuitira pane zuva ramangwana. Iye wacho kana aine chekutaura, kana hama dzake dzine chekutaura, ngadzitsvage ranzi, ngadzitsvage batsi, iwo watsvage batsi nekuti haisiri hama yako chemunoziva kutengeserana chete. Kunyangwe batsi akafa kwaari uko rotangosvikeyo handiyo. Hama dzacho ndidzo dzinotangosvikako. Saka hama dzacho ngadzitere pana batsi wakatengesa stand, uya utaure nemunhu wakatengesera abve panzvimbo ipapo. Rega kubereswa chitunhu nacho usikazivi kuti panyaya yemari yako, nyaya yestand yawakatenga, wouya woshungurudzwa futi, wori disturb kwamabasa awafarwa achiita mukati mweupenyu hwako nekuda kwevamwe vanhu. Ngawasorove problem yawo. Right. Uye wataura kuti ana anondobumburuka, anondopepereka, tiri kupeperesa wana tichachiziva kuti uyu batsi uri kupepereswa ndibaba here, uri kupepereswa nezvemusha here, ngawagadzirise nyaya dzawo vanhu ava. Panzvimbo pepe hapatengeswi ende hapatengeki. Zvingaitika zvinozopera zvaoneka. Wero. Iri bwedu makadingo. Zvakanaka here. Zvakanaka. Una chekutaura here? Nanchizokumbirawo judgment form renyu kwandiri kuti ndimapa go ahead kuti Ende ndaizodawo clearance form yenyaya inoi. Clearance form inenge chirewe. Yekureva kuti inini ka handisi mukati mwenyaya zvajajwa izvi ndisainiri. Chimira mizgo mira ndikutaurire ndichida izvi. Muri kuona ndina secretary apo. Wanyora ma-minutes. Enyaya yangu inini. Ma-minutes haasiri enyu. Ndeangu kuti pamuchazodondiendesa muchiodaidzwa ka. Ndobe ndichazoende konyora ndichozerenga zvaangari kunyora apapo. Haana kumbonyora zvekumba kwake kana zvemusoro mwake. Wanyora zvanga zviri kutaurika pano. Judgment letter ndinoende kopa kune munhu anenge ahwina nyaya. Anenge atadza kuwirirana nezvandinenge ndataura pano, ngaatore case forward. Civil court, criminal court kana kwamambo, I will be there and answerable for it. Saka inini kutaurawo kwakasununguka here kwendiri. Kungandiri panapa. Ndatopedza. Ora zvapera. Ndatopedza. Kasi kana paine imwe ndigona kutaura nezvayo. Fine. Buda yenyu mugirwa nditipinze dzimwe. Ndikumbirawo tauro yangu ini. Ndikumbirawo kuti muzondipo judgment letter rezvaperera pana kuzoitira panja. Ndozvirurambwa tarambwa. Imikanistora. Hayi munosimudza nyaya kumberi ndinochizobuda. Aiwa ndoda kubva naro panapa. Haupuwi zvotopuwa. Taura izvi